Oh my God. Say, guys. Um, Thokozani. Say. Sorry, Safazo Paida Shelter. Tungai Patricia JK. Chipomoyo Lokadia Chidunga Rubatiro Bure. Daisy Maranatha Files. Say. Simukai Chamuno wa Precious Mwanika. Sharon Matenga. Bright Soul. Masondo, Barbara Chinocheka, or me Jamba, GDC, guys. What do you say? That's not the time got two. What's mtau modesta kati omwanyala manjea tafazwa jesu mujuru kate wejisei juna ngomolo kadia morwira ru mtd share utapamire paida bright sagwete neradzai batia noxi bla bla patricia jk chantel kolowa Watson Matao, JCC, C. Vashnet Kuziero, Evas Guyo, JC, Caroline Mantebo, Clara Algold, CCCC, Linda Mlangeni, Wongai Trinos, CC Ran, Jita Onyemba, Emilia Kembo, Charlene Chirimo GCC Ignis Mulilo linjani sisi uyaphila kakhona kudzai mondoro GCC evasi guyo how is it Shen MGY modista kati umwanyana manje yesu abanda kudzokorodza kapo chinaka Tracy lokajamorwira Levinia Chimandamba ndazorigona sare Shalini Chirimo zvise Abigail Kanjanda zviri sei sei kudzaishe njiri soisoi chidoshaya nowako uri sei sei jasi kuki zvise kuki ndizvo kuki precious wanike yes ava ndamhoresa ndakudzokorodza just cookie no like cookie Eusebia Dlovu yes linjani Natasha Makiwa Patricia Silempa uthini Yuda Gambe Sovereignty Murizi VCC ke ndikanimboita ndichimboyora katsamba kangu nhasi ndaextenda ka2 because I had to do research yemavideo 2 so ndosvika time yangu yati okay 2 mavideo akareba guys ende ukanoka zviita zviwaizvo zvinenge zvazoexpire manje hazvizonakidze ratidzo bona by the way Facebook yangu yazoita guys yazoshanda nhasi guys yazoshanda kwasara kunyora tsamba yekupedzisira guys zvinhu zvacho zvinonetsa Elizabeth Chikaroma zviseisei hanzi shelter pamire ndimhore senyasha uri senyasha kwanzi ndiri bhoo Newton Murantu maidi muri seisei mafadzwa mucha onyerwa uri seisei Stembi Dlomo zviri seisei guys see the way I'm trying Dlomo think this is the way you pronounce it Dlomo ndizvo iwe unoti ndizvo unozidzivira kupi iwe uri mundevele saka unoziva sei kuti ndapronounza chaizvo munext door wedu vaiva mundevele vepamba pedu vanga vari mandevele
asi handizivi how to pronounce. Kuno nekuti dzomo zvinozvopedzana. Tabi guma. Guys, tabi guma. Melody Konda Nani. Cecilia Majata. Kudzai Mondo zvisese. Milton Murandu sese. Right. Maposa uri sese. Rumbidzai Mugudu Tabi Duma. Guys, ndichareva nhema panapa kuti guma panapa pamwe yenzi duma. Ya, dzakandiomera zvangu kani. Right. Plomo. Alright. Ndimai Masawu vanonzi. Ndimai Masawu. I didn't know. Tembi Plomo. Yeah, ndagona Ndimai Masawu. Ndimai Masawu, yes, I'm happy to see you. Will Mama Bika, will say. Mwachoni ndiani mwatasiya kumhorosa. Yese tamhorosa ka. Bishet Kuzinyoero. Will say. Submit. Tombovarairwa kandokanganwa kusubmita. Pana ndangobaya pakati submit. Anyway, I think ndichangotanga ndataura ka small story katekitiki ke uyu guys ndikakudzai before ndauya pege Alisha nyika dzino guys handimuzoni handine Qtex ndisini kutongokudza makuwa iki ndandine Qtex ndayekera ndine Qtex kudero manje ndobva chii ini zveQtex let me tell you zvimwe hayo ndo ma-ice breaker aya akambozouya naButi Pius. But what I know for sure is pandakaekera what I know for sure is zvandisinei nazvo maQtex aya handabasa nawo ndozvimwe zvinhu zvekuti I think mufeso wangu ndikapinda murelationship anofanira kuziva kuti Qtex chinhu chekuti handabasa nacho ende nekuswa manails handimadi ndoriyega. So now zvakaitika zvekuti paya patakaita birthday takaisa Qtex takuda kuenda live if I'm not mistaken. Taisa Qtex yeye zvakazoitika zvekuti ndozokanganwa manje Qtex iye kana yapera because the smell yeQtex inangu haitoindiitiri ndobva inondikasidza saka manje bva ndati kuna Nyasha nhasi naiwe Nyasha hausi kuona here kuti Qtex yangu haichaiti yakuda kuita sei yakuda kubviswa. Guys nyange neniwo tarisai muone ndakukutaridzai onai ndabviswa Qtex naNyasha kundibvisa uko ndikanzi naye ndavata apa munhu ari kuona Korean movie ndavata ndikangobata sei ipo pandikuti ndirekereji ndikasire kuita sei kuuploada video apa ndikutsvaga ma-earphones angu andakabata ya guys anga amaviga ma-earphones angu aripi Nyasha hanogwa anga amaviga aisa amuheti kwakumaviri ndobva ndasimuka hangu ndo ndatanga kuzitasira zvangu pakupedza kuzitasira zvangu ma-earphones pakuzvinzasvinazvi ndo ndaona ma-earphones akamaisa muheti ndobva anyara bata sadii kati alright ko inini nzwara dzangu dzimwana dzachaiti chiita sei ndikumbirewo kuita sei kuti undibvise nzwara dzacho inonzi izvodzo Qtex dzacho dziya dziyapendi dziya ndobva ati ndavata iye achi ndichiona kuti ari kuona Korean movie oti ndavata ndikati iwe wakamuke kanzi alright painda paanotora ekera idzodzo liquid dziya mvura dzedza dzobviswa dzobvisa nail polish ndakanga kuti inonzi chii yacho iyoyo iyo inoti nail polish remover yacho iya ndobva anditi asi kana ndakuuya nayo hakuna kutanga kuti zviri kundinhuhwira because ndakutouya izvo zvekunditira zvenginde ndobva aita sei zvikanzi but zvekotoni zvacho zvekubvisa ndizvioni akamira manje akanditarisa nezero kuti hasina kubvisa Qtex iyoyo ndikabva ndibvisa nyangwe nepishu ndobva ndati kana nyangwe ma-earbuds anoita futi ma-earbuds hazvina problem kanza alright dasi ndanga ndatozvivatira zvangu ndobva auya mune nemamwe kuti ando mawipers achoni ndobva auya nawo mai mwana
hai tema weipaze anodya yekera yacho niyo likidi yacho iyeye ndobvadi pakubvisa gaizi ini ndapa ndiri kuedhita gaizi ndikuti rumwe ruoko ruri kuedhita rakadaika ndangomudaiwe ruoko ndamudaiwe ruoko vasaka kuedhita ndichidaiwe so kana mheno changu akabvisa pakati ndikoko ndobva andakambocomplaina gaizi vanangoti ndikasire ndezei ndibhalei gaizi can you imagine urwu akazobvisa ndacomplaina urwu zvechipiwo zvakanaka urwu gaizi ndakukuredzai ichi chigumwe chekutanga ichi ichorimo kiuteksi toenda apapo ndiudzeiwo ndo mudhipirwa ndaitwa uyu nanyasha no tarisai moni no mina nditanga tapedzeka gaizi kubvisa kiuteksi kubvisa kiuteksi here koko nyangwe nemiwo gaizi kuti no ndiri kutokwengiwa gaizi ndanditongopedza hangu nenzwara dzangu ndo mubvisirwo unoitwa egera here naiwe nyasha unoonabvezi ndatopedza saka ndapedza amdhani kwakutoenda kunoona muvi gaizi musadiro mana zvaitika hazvo kuno ndichatopedza nenzwara any complaints because ndiri kuiona kakiuteksi yacho uri kuiona zvigwingo zvangu zvakazara kiuteksi uri kuiona uri kutoiona ungori mudenial chete uri mudenial ndo zvichete zvangoitika kuti you are in denial otherwise wanga usingadi kundibvisa nai uku ndokwawazobvisa zvakanaka uku ndikati sakaona zvikanzi naye chingoinda palive wakadero ndozokubvisa wapedza live kandokuinda sei palive wochinasoona kuti haichaiti zvikanzi hazvina kana basa vambozvioni ndikati zvikanzi nanyasha uyauya zvikanzi naye havambozvioni ndikati iwo havazvioni sei iwe asi angambotanga anditi hanzi ndakamboda hangu kutaura kuti kiuteksi yako haichaiti ndikati wakadositaura kuti kiuteksi yangu haichaiti asi kuti tinda live wakadero zvanzi havazvioni ndikati asi uri kuzviona asi vanhu vese 100 havazvioni koregere kundibvisawo anyway ndikangu nditasei nditange ndataura yekera nhau yangu yeyekera inonzi chiko by the way vanoyema kasisi vavo zvamunoona kudero ndangoti ndikokuudzai zvangu kuti vanoyema vanoyema zvinoiti angosmaka I don't feel like eat, I don't feel like cooking angoya gizi ndakati ndadzimba munomboza gizi ndakuita makuwa anga ane class nhasi let me tell you what happened indovata during the day ka ndobhanita maclass during the day which is fair kuti handimidziri noise handidi futi because ndoda kugara achitaura nyaya saka ndikavatiwo during the day ka iye wanenge achazvityoro inobva ndopedza live handichavati ndiri muusiku hwese ndikuita basa ekutsvaga makuwa handiti ndokubva chii ndati sezvo munhu ane class tega ndide ndogara pashi kai pashi panopisa but anyway tinoita hedu mashift ekuinda pashi saka iye kana ari muclass ndinoenda kukicheni ndonodza mukicheni hamuna ac ka ndichibuda ziya ndiri muchito kuti teu ndirimo memwana apo ndinozoda tika ndichitokukotisa teu ndiri muchiteuka ziya ndiita kuti ndiri mukicheni gezi apa anenge ari machiti say I'm happy ndozvaanenge achitaita sei ari baleseni amene matata anenge achibva kuti nyasha are you happy kuti yes I'm happy anenge achinoza saka meaning kuti vanokutiita zviri special saka uri special case here vanenge vachikubvunza vachiti are you happy kuti yes say I'm happy ndakavata ndogona kungomutwa panoti yes say I'm happy ndogona kungovhunduka ndodzokera novata futi saka ndanda mukicheni makanyanya kutipisa ndochirege ndinogara hangu pagoridho tisachipinda muklasi apa anopedza na 6:30 handisipa zvangu pagoridho ndopane ndiri ndichiora manotsi angu ekuzorekodha saka ndinobva ndiwo pavanenge vapedza vanenge vaneta vambozororera voti manje shift yedu manje yavo yekuti vainde pashe inotangira pakuti pandinomao ndokamera ndagara pamberi pekamera ndopanoti indakundogeza ndikapedza kundogeza unototi achibva kokoko anobudei akabuda kudai so achibuda pashi achienda kukoridho manje uzorokwa nemosikito
When I was a kid, there was this, ah, ndonhanikirana oenda kunoikira bhozi ndakamuti handidi kurekodha urimo ndakazvizama ndikabatwa nesetwa guys ndakatanga kungoputika kuseka ndita kurekodha saka ndakati no I can never record urimo iwe the only way ingatiitika ndekutya unoenda pashi waenda pashi ndokufonera kana ndapedza kuti I'm done wodzoka saka ndo life yedu rotini yacho niyo inenge ichiti mwari mukati mwari pashi mwari mukati mwari pashi chidero chiswapa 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 kudai so saka pakaipa saka apedza zvanzi I don't feel like cooking manje anenge abuda muprison make saka uri kudii zvanzi I feel like ndakuti saka uda KFC here kakuda chii chichauri kunzwa kuda zikanzi my head is aching ndataura nechirungu ka tanga ndichitaurwa nechirungu ipapo yachakanaka kuda kuyemantana nechirungu by the way let me tell you the truth my head is aching ndikati okay so what did you tell me kuti your head is aching zvikanzi no I was just busy in a class but okay cool so what do you want to eat ndikati do you want cake or you can go to Robinson. They've got Jeffers, they've got pizza company, they've got they've got KFC. She can no. I think I'll go for pizza. Because pizza no dura. KFC, we're not going to put $3. But KFC, the pizza yake yakadai ufanira kutanga wobata pa$12 zvichikwira guys I had to buy that pizza I said okay fine you can just go and buy pizza just like how do you want us to do it do you want me to order for you or wait kumo she can sing no I think I just want to exercise let me just go kumo kwachakosipano kure ndikati unoenda woga so do you want me to call you tuk for you zvinzi yes munhu akaenda kukumo akanotenga nemwana kwakudzoka kwati I don't feel like eating pizza here guys pizza inotibudisirwa mari 369 about $12 or $13 warya zvinengo 2 I cannot say it like zvinengo 2 tozvarya ndikati waorder chi kanzi Hawaiian kati oh what I eat that's so nice because I feel like I'm full can you imagine I'm like dude unofanira kutorya zvako zvinhu zvako zvamwari ndazomupedzisira zvangu ndazoti ndingomubatsira ndazomupedzisira ndatozoita hafu by the way ita hafu nditi but tozoitaikira munhu waenda kunotenga pizza ndiani hauoni uso watingoda kurya pizza watenga chinhu chausingadi titaura vanhu shuwa watenga chinhu changa usingadi kutenga Hawaiian unoifarira here chimboita sondiudzawo saka zvitanda zvawakabika zvawakazvipedza here veduwe vanhu vedu ngatisadero veduwe can you imagine this is my life bandati inzwai ndichiri papo bandati saka iwewe ari muekera anenge achiita video koga shopping anenge achiita video kuti is this the one wanga achitaura is this the one tichiita shopping pari pavideo then no not that one imwe yacho no the one inokwana ndoti are you sure yes then that nangu ndoda hangu tu guys let me tell you what happened munhu akundizondudza zvikanzi ndandane zhara pandafonera munhu wekutukutuku ndagara vandatanga kudya pizza yangu ndi pamberi pemo vandabva radzingirira rechitiura wati chiekera vandatanga kuti dhudhudzira apa munhu wanga asita zvanzi hwani zvinokwana asi watozotora zvakaoma hazvo zvinomboitika muno asi ndaite ini handisina kutozomwa necoca-cola here crazy tapedzai nishamwari munhu nemunhu anosarira zvinhu zvake inini yangu I'm done
ndapedza ndoda kutotaura story time yangu inini it was my story ndikutaurei maipedza ndakupedzisa ndega mina nditaure in my own version uda kundikanganisira uda kundifumura baby ndakutopedzesa ngei zvazoitika zvokuti pekupedzisira zvapo ndoandatanga story time yangu yamedhevhairova zvavo pekupedzisira munhu uyu inini zvaitika ndamuti kana wadzoka hako ndoda kuzvibikira ndazvibikira hangu ndoda kuzvibikira chihona dzedza dzembabvu dzeyekera dzenguruve ndoza dzinowanza kuita sei dzinowanza kuti nakei handiti inini zvikwadida kuti nauka da kutokufunira ndakuti nditengere mahibhisi here mukupisa kambani yes pandazoti handichadi ndoda kubika it's not like kuti no order every day asi ndopaangofunga kuti chisaladi tinobika every day tinotobika every day tinobika every day but asi sisi vangofila kuti she wants to leave that highlight asi zvaitika nezvekuti uyu musikana uyu kauyu ndamuti inango ndoda kuzvibikira iwe uita zvako zvepito wako asi timai surprise taona munhu achibudisa chibhokisi kubhokisi ndirani ndirakore mahedzi ndikati zvaiti ndichagoti kudii ndapuhwa by nginde ndapuhwa by force kuti ndotengerwa mahibhisi ndakandisaka ndokubva ndataura iti ndichadini chamarika hangu kanoda pizza here ndikati nangu handidi zvokwadi kuti handidi kuri vanhema ndozvandataura ndikati handidi dai ndaida pizza ndakudza kuti ndivigire bhokisi repizza asi handitodi pizza iyoyo nekuti pizza inondifinha yakandifinhira yakandirova mwoyo ndozvanamudza ndobva watira hake chibhokisi chake ndobva anoendesa kukicheni ndobva ndonokudzisira maribhisi ako ndikati ndabhoti pekutanga ndikati aiwa rega nditenge ndarekodha ndikarekodha ndozidi ndozorya hino zvazoita zvekuti ndobva ndamukandira zvibhregedhiya ndonamuti ndasandisoonерwa futi ndamuti dai ndanga ndingomada ndaingokuudza kuti ndivigire hewo mandiki nacho iniwayo asi zvazoita zvekuti ndikati handina kuti ndomada indandoda kuzvibikira saka ndichangozvibikira hona dzangu dziya todi ndozviryira ndozvandichangoita iwe worya zvako zvinhu zvako izvozvo ndobva chii kudedza kwazvo haana kutaura nazvangotora chiyekero chake chipisa chake ndobva atongotanga afamba bhokisi rake hazvisiri apanga andiofa kudai indokuramba ndokutanga kupopotera munhu chibhokisi chake ndoatanga kudii maura pisa yake achidya mamariro atoita tingatondinyangadza ini kuti uri kuimwa urirei like that ndobva ndazoti I think ndakuhwazhara ndakurya before ndarekodha ndozvandakuita ndobva ati alright ndobva ndaenda mukicheni zvisinei ndaenda mukicheni yamuya ndatanga kuhwa mwoyo wokuda pizza ndozvaitika guys I want to testify ndobva ndanoivhura kudaiwo ndaivhura bva aroma yacho yandirova kumeso kwangu aroma iyoyo yabva ndati so what should I do munhu ndabvomutukira pizza yake saka ndonomukumbira here kondiita sei kanoreva nhema iwe ndoryira kukicheni ndikaryira kukicheni handionekwi ndogona kungoryira ikokoko hakuna anondiona saka zvandogona kuita ndodaiwo so sega ndingonogara munotonhorera ndokubva ndaisa chiranje bhokisi changu chiya ndokubva ndatanga kumwa sipaleta yangu isipaleta nditi iyo sprite iya ndokubva ndatanga kuita sei ndikanoreva nhema iwe ndobva ndamutarisa ndaona ari pafoni call nemufesi wake ndikati kana ari pafoni call nemufesi wake golato sekaenda sei ndidzokere kukicheni ndinotora chipisi chepizza ndatora huru pisi ndatauya ndari serious ndati handitausikana munhu I don't know kuti chii zvinoitawo satani panguva yacho munhu kana uchita zvinhu zvako hakuna nokutarisa asi I don't know why asi mudzamusoro wake akanditarisai panguva iyoyo ini ndakabata pizza yake ndozvaitika ipapo hakuna taura nemumwe ndangoseka ndobva ndati tena nini ndokubva ndafamba ndichiinda ndobva ndati zvigarira pasi ndokutanga kuidya ndikati hakuna munhu unofanira kukomenda zvamboitika kare zvinhu zvaitika kare izvozvo
Chero rimbo. Ndiri Ameno iri kuita maeko right here. iri kunonoka, buda udzoke futi. Iri kunonoka. Alright. Yes, apeni yachahite, apeni yachahitoiti guys. Unosvoda apo wambotukira munhu ndamuudza kuti ndashiya kuti ndangandishida ndakuudza kuti ndivigire bhokisi. Ndakasingaidi saka ndakuudza kuti handii, ndakuudza kuti ndosaka ndakuudza kuti uya nemakodo angu auya ekuti ndigobika. Ndazombomabika, handina kana kumbomabika. Zozvodidza guys, zombazvodidza zinomboiti zviri sei? Ndiri bho, wachiva pizza ka? Ya, ndaiti. Chero ka, wakatopeka zvako. Nhasi waita, ini chandanyanya kupindira panapa ndakira kuzokutenda kuti waita hako nhasi ukati nonokei shamwari ndikabata live. Ndinobhekana sei ndichiti ndapedza maclasses ndoona makutopedza. Unonoka kupedza? Ndowanzopedza na7. Saka nhasi ndati ndichinotarisa live. Bandoona ichinzi it will be there in 55 minutes. Ndikati yay! Mesina yekuti ndakaita sei ndichapota ndichimboti nonokei because dzimwe nguva ndoda kutaka kuzorora saka ndienda kushanda under pressure. Alright, aiwa, chero nezuro zvangu ndakaona nabhudha maya maita zvinoyevedza ndazoona hangu chimunya. Musoro hauna kutopisa here zvataurwa nasister Eunice uchidhonza mabraids chero. Izvi zvangu ndo zvairwadza izvi. Aiwa shuwa, asi chero unonyara, hey! Izvi real life ndonyara. But inini me too in real life ndinonyara zvangu kana ndakatarisana especially kana kuchitwa kana zverudo izvi. Handine chitoshaya pekupinda. Mina ndikudza I think even zvikanzi nhasi adimai ati akunosangana neni ka nyangwe zvikanzi dhina ka ndoita kunge makeup yese ndoita kunge ichapera nekuda sweet nekushaya kuti ndoita sei kana pasi ndoita kunge ndichapapinda nekunyara chete. I know myself ndinoshaya kana kutotiza. Pandoona ndogonoshaya kuti expression yangu inoita sei, ndogona kutiza, I don't know kuti ndoite sei, but what I know for sure is panenge pakaipa. Ndofunga it will take 6 hours kuti ndizokwanisa kumutesa face yekuti ndiwe here. 6 hours? Saka adimai anga achitoprepare zvake ngaatokuinvita. Muchida kuzoenda kudhina ya8 wotokuinvita 6 hours before. We cannot have dinner before ndamboita warm up naye. Otherwise that dinner it will be a mess up. Shamwari inenge iri mess up isingatomboiti. At least ndikamuona chokutanga chooneke two. Yes, nenda at least used. Alright. But ndokunzwisisa zvangu zvinowanikwa. Saka nhasi topic ndeyematicha aitipinza busy. Ndada kutanga ndachizviramba uripo iwawo. Mina ndibva ndatotaura ndibva ndatosiyana nenyanyasha iyi. Otherwise ndingatoramba ndichipfumura zvakawanda. Saka inini ndoramba ndiri panapo uchiita live chero. Ndichibvumira neuchibvondudza ndoziva kuti une dzako. Ndokuziya. Iye nhasi takapfeka black tosinozviona. Natinotozviona saka tite. Anyway, zvakaitika namedhem ava inini handingati vakarova inini, but what I know for sure kuna medhem vefashion and fabric mai vairova ivavo. Ndati mai vairova zvaizikanwa nechikoro chese. Pandaiziva pekutanga vainzi vaiva kucollege, but zvaitika kuti varoveka murume wavo aipimba mastudents. Saka tinge vaigara vachimubata kuti ndo unhu hwake hwokupimba mastudents. Mamwe mastudents anenge ainomhangara. Saka zvavaizota mai ava vaivastoka ende kwaiva kusina mafoni mazuva ivayo. So now patakazosvika tava maform 3 ndo pataizopuwa klasi yamedhem ivavo. Waitozwa kuti kana uri muklasi yataiwo session kana wakatombooneka uchingoti woti mamukafese waibva wamakwa zvachose. But medhem ava zvavaiitaka vaizvara kwete zvekuseka ende vanga vasingaite mistake, vaigara vane pamuviri. I'm telling you the truth. Vana vavo vanga vakaita kudaiwo so kutungamidzana. Ndosaka vaizosiyiwa vaigara vane mikaka.
vaitoda like kune vamwe vaiti anzi kuda kufikisa kuti pamwe ndokuti asati asanyanye kuita zvechihure zvaiita izvezvi. So now zvaiitika manje mupeso wacho angakanaka maybe vakanaka mupeso wacho angakanaka zvingaiti but mufeso aiva achiita medzi but mufeso manje zvaiita unozoti vaigona kumhanyisana zvokutomhanyisana munhu akapfeka chikabudura kutoseka tiri kumadhomu kuti vari kudzingirirwa vari kudzingirirwa ndozvachaiita kumadhomu manje vaita sei vachidzingirirana vakati murume pamberi mukadzi kumashure apa anenge ane nhumbu mukadzi achimhanya achirova masiporo maimwana vaisavata kumba vainovata kwana samwani because matichazi aigara kamumabhoding schools mai vaitozovata kunext door umwe musi vakauya nehembe yavanga vangobuda nayo chihembe chachakangobharuka zvezvokuti ukadzokera kumba unopfeka chero chihembe ndochavakauya nacho kubasa mangwana achoni chakabharuka chakaunyana vakatouya vakadero vakatora kubasa vakadero vakatosura zuva rese varipo hakuna munhu anga asingazizive kuti vanogara vachirovana vanogara vachidzingirirana asi manje zvaisa medhem yaive stream yedu payakasvika vakarova mumwe musikana vakaita laki yekuti maybe maparents anga asipo vakatomukuvadza akatokuwara ziso rikatochinja kuita redhi rikazvimba kudaiwo so vakamurova like nezvibhakera because vangoita mainvestigations pakuita mainvestigation ofisi yani yase ava yaiva kukorido kwedu kusiri kwefashion and fabrics saka waiva kukorido kwema-different classes kufashion and fabrics kwaizovawo kumwe kubuilding yekuti maitokrosa mamwe machidzimba nemaoffices mamain offices vavaudzwa nevasikana vaya nemakuhwa kunzi pane musikana anonzi Ningi anenge arikudiwa nani nemurume wenyu because kumakoridhoko ndokovanenge vachiita yese vanhu zviri maziso ndobva vanomhan'ara paakangoenda klasi yakuya medhem vavaibva vavagarisa pasi zvikanzi mese uyai pane muri chigurupu chenyu zvikanzi ari kudana nemurume wangu ndiani vese bva varamba bva vatangoita zvekuseka unoziva zvokuti medhem atesiziye ichichi bva vangomunanga zvikanzi ndiwe waseke chii ndiwe munhu akarohwa vakatanga kurova neshamhu vakasiya vakatanga kurova nemaoko nezvibhakera apa vaiva nepamuviri musikana akatanga achadhiropa kosi vakati hauidhiropi kosi iyoyo uri kutozoiita apa paaigara achiita number 1 iye musikana wacho vavairovaka aiita number 1 kufashion and fabrics vanga vakamuvenga to the last extent pekuti nyaya yacho akatozogadzirwa meeting but vakaibuda mai vaive because vaitozikanwa kuti ndo zvavari asi vakarova munhu zvokutonzi ainzi ndada kutotaura zita rake muri ndiregere kurova vairova zvavo medhemiva kurova vairova vakazotranspeya murume wacho akatozotanga kushanda rimwe basa rese retichingi ndobva vazototransfer mukadzi wacho bva atransfer kuti bva atera kwangari anga asingadi zvake ipapo that much I know kuti munhu aida murume wake asi murume ndozvairoverwa panyaya yekapo iyo zvandinoona inini I think kufikisa murume kuzvigezera ini ndo opinion yangu kwete kuzvara too much uchitonga asingagezi hapana savangu asingaiti but ngoti I think I don't know kufungwa kwangu kuti vakaroora ndofunga vachangobva kucollege here kuti vakasangana kucollege I'm not sure then baby barasara richipesa course uyu atotanga kuita sei kuticha kare like atone like naye waakambwana mukana wekufara yeah I think ndozvakaitika but havaimada zvavo mabhebi ticha ivavo vaijamba nepaundoeshero inini vaindiseka kuti mukilasi hanzi unogara wakadaiwo so waigarire wakadaro tetsotsi kuti ndifamba hanzi unogara wakadaiwo so hanzi usingasekereri hanzi unogara wakangotsamwa wakadai pamwe waitoitirako kuvavharira dho kuti vasatombokutangi inini handitomboti I want to tell you the truth kwete kumboti kuda kuvharidzira kana kuti sei ini ndini munhu anga asingatongonyengeki ndofunga pachikoro ini I don't know why pamwe wanga uri tomboy zve ini ndaitombomodelesa tomboy ndavakuwomen soka ndaitombopfeka mauniform eutomboy ndakahwina ka3 zvangu mabhisikits nemazowe uyu yaya nemabhuku ndakahwina ka3 ndobva ndazorega handava form 1 form 2 plus haiwawo zvanga zvimbori mupfungwa mangu ini zvaingowo zvekuti pamwe ndine crash kana ndine crash nemunhu yes
kumamwe masikuru aya patinoita tanga kuita mashamwari nenyaya yekuti vanhu vakuti danei zvezvekuhigh school patangoriko kashamwari kangu zvasingazoshandi. Ndakambokudza ndakamborambwa nelong letter. Aiwa, handina kuinzwa pamwe yakandijamba. Tsamba yacho yakapuhwa sisi vekazini vangu, ndo vakapuhwa tsamba yacho, anenge akaiverenga mavhichiti tsamba iyoyo. Kurambirwa mutsamba chero hanzi ndakangorambwa kuti hazvichaiti, hazvichangoiti kuti tidanane, ndobva ndatorambwa. But zvokunyatsa, I think zvokunyatsa kutonzi, sure, mira ipapo, ndokuda. Nope, it's a lie. I'll be lying to people. I think I was not the correct candidate. Unenge pamwe zvinoenderana nekumaraini kwaunenge uriwo, zvinoenda nekuti vanhu vacho vane hunhu hwakaita seiwo. Amen. Boarding school ende ndachokwadi kuti achokwadi zvaindirwadza sei uchiona vamwe vasikana veve vakanaka vanenge vachinzi vane chichi ndo vane swegi vachimirirwa uchiona maform 6 achiuya kumajuniors vachitoota kufira tivasikana chete nditi saka ndiani uchandifirawo. Aiwa, chero wanga uri mutoyboy iwewe, saka mapesika aitongonakidzwa newe so. Zvotori nema-advantages futi on the other hand. But ndeidawo kakunzi ndeipi zvinochei. Saka handiyana anovachazvindirotawo nhasi. No one, literally no one. Chikuru changa chine vanhu vakawanda ichocho. Kushayawo one. Akanyatsa kungondifungoti dombunopfimbo shirori. Jesus help me. Vaitotya cash-talk. Unenge wairova cash-talk saka mafesi aitotyira kure. Ndeisasekerera. That one was my disadvantage. Ndaigara ndiri serious. Iyoyo usingajairiki. Saka mafesi aitotya utorohwa. But ndeitodawo kunzi sei ndotonzwa kuti I think ndeiva neka imagination kekuti I want someone to sleep ochitondifunga kuti da kutonyorera kashero tsamba keke ndakazoita zvangu relationship ndaku A-level ndo that one yakazikamwa nevanhu definitely ndaitaura but ndeitodawo kunyatsa kuti munhu anotokoniwa kuvata achitonditsvaga kuti chero ari kupi ndiri pano unandipedza zvako. idziwa komendiga izi hanzi zvakazoitawo kuti advaya auye this time around vanhu vai ndo vakutokuitira nyika izi. But chero kakunyaririra kako kaunoita kanondisipaka shame ndinoita kuriwainda. Kaizochandirovesa chandirovesa niwesikana wadmire. Varipo here dei varipo todai takatovaona mucomment section vasingambotauri. Unoona sei pamwe wakaonenge wachipedzerana kusei. How do you know? Kana vachipedzerana kuseri ndezvekuseri tiri kuita zvemashemarienzi. Anyway, chimbondiudzawo kwenyu kwamairohwa nanani? Inini ndinami chero ritori nenyaya itori serious yakatoitika ndiri grade 5. This is just like really touching story anditi. When my father died anditi takamuvha kuenda kubulawayo. Ndongo kachaya ndiri grade 4 ndakuenda grade 5 muna December ndakuzoenda grade 5 January. So we went to another school, to a new city chichi. Tasvika kuya manje mama ndobva vatichi vana vangu vandoda kuti muvaise magood classes anditi zvazvokuti mubereki kanenge achitsvaga kakuti muna chichi vanonyatsodzidzisa chichi. Chero ndobva ndakandwa mumuromo weshumba. Apa ndine language barrier. Don't forget taenda kumatebeleland ndebele haisi kunyatsotamba. Saka the good thing yakaitika ndeyekuti
time iyoyo mateachers aidzidzisa ari nhasi hauna mvura yako padhuze? handina hangu mvura ba ndogona kunomwa. Mira chero ndotoona ane dry throat, chitondipoka girazi ramwana ameno zviri kuitika nethroat yangu. Nacho ndopfekwa nemashemarenzi ndichimwira mubhodhoro. ndiri kuda kuzvita ndikunyengerera kuti ndati ndipoka girazi mwana mai vangu kanzi honda amainomeya kubhozi kuda girazi. Kazi ndiani yese manje? Kazi akatsamwira pizza. Aiwa atenga yasingadi uyu atenga wrong flavor. Ndiri kuzviziva. Ufi noti chese something chaanenge achide. Ine hawa yeninoita manje. Alright, saka zvakaitika ndezvekuti chero ndaiswa kamuklasi. Saka ticha vaine vanga vasingatombotaure handizive kuti vanga vasingadi kutaura shona here kana kuti vanga vasingatogoniwo. Saka what happened ndizvo zvokuti ndakatozopinda pastate yekuti kuenda kuchikoro chero I couldn't eat in the morning. Ticha vairova apa vachitaura nendebele. Ndebele yacho handinzwo, saka zvimwe zvinhu zvachona chero dziri mathematics handisi kunyatsonzwa kuti vari kuti kudii, vanenge vachizotsanangurira mamastudents nendebele manje uri kuona. Saka inini unozwa kuti mwana ukarealiza kuti ticha vanenge vasiri kunyatsokukufarira unotanga kutya, unodevelopa fear, you know. Saka pana ticha vechirume vaive students. Saka ticha vaiva vaizonditi uya pano navanga vasingatonyatsogono ushona ndovazonditi uya come and sit with me votaura nechirungu vachitaurawo nebroken shona vozama kundiradza, but class teacher wangu chaiye chero aitotyisa. Ndandakumutya ndakapita stress yekuti manheru ndaishaya hope mwana wegrade 5 just to think kuti I have to go to school tomorrow. Apa homework yacho hazvisi kubuda, apa ukataura ndebele muclass waisekwa chero ndikaita broken ndebele vamwe vana vese vaibva vati gu kuseka. Saka that time ndakamboluza self esteem, self confidence, inguva yakandishungurudza kuchikoro. Apa vaiti kana vorova she wouldn't like kunzwisisa kuti mwana uyu haasati augona ndebele, you know. Saka inini yangu ndebele I learned ndebele the hard way. I had to cram, I had to memorize a lot of things. Then I had this girl waigara paside pangu ainzi Pamela aizondikopesa. Kana andikopesa manje ndikagona ticha vaya vondishedza voti ndiudze maanswer, ndiudze, tell me the answers now. Vondiharasa chero mukati meclass. Unozwa kuti that time apa ini kana kuudza mama. Saka tama grade 6 edu takazoita ticha vainzi Mrs. Mlambo. Mrs. Mlambo vaive mushona savakarorwavo nemudevele, but she was nice. Ndadoko ndakatanga kutogino confidence kuzokugona kuya muchikoro kwadzokawo zvikazoimprove, but grade 5 yangu was horrible. I don't even want to think about it. Then Miss Mlambo ava manje vairovera maths. Chero vairova kuti Burkina Faso inopumba chibundu so kunge nemota. Vairova but inini good thing yandaive nayo manje ndeyekuti maths ndairova, ndakatombowina chimerit badge, chimerit chekugona maths chikoro chese tiri magrade 7. Asi ndainzwira tsitsi vamwe kana vachirova vairova miso, but inini manje ava vanga vari mutop face wangu taitowirana kuti ndaigona maths dzacho. Everything was okay. Then kuhigh school hatina kuzombonyanywa haraswa stereki I was lucky. Only one day ratakangorohwa naticha vefashion, but musi wekuti ndandisingatomboite noise ndobva vaya vakanditswinya nepeni. Unoona chivharo chepeni ndobva vanditswinya padumbu panapa pakashuka chero hanzongochiita noise. Nyabve kurohwa uchikoro enda hanguka ndinozombosapota kuti it's better now kuti vana ava varohwa uchikoro, nokuti mamwe maticha vanotorovera zveutsinye, like unotoona kuti uhutsinye hakusiri kudisciplina, like that my teacher in grade 5. Teacher in grade 5 ndinotomboshwira kuti dei ndambovaona ndambovabvunza. I need closure kuti why was she like that. That was great. Andinzwisisi chero nokuti I was just a little girl who can't speak Ndebele. Ndangoenda kumatebeleland because my father died, and my father had just died, to make matters worse. And life yedu pakafa date vangu life yangu yakachinja completely.
okay chero taive vanhu vairarama a comfortable life and then starting kugara mu2 rooms isi taimbogara a big house saka you can imagine kuti I was going through a lot semwana mudiki changes kutanga kuti kasadza nemavheji ndasingazvizive nokuti unodyiwa sadza nemavheji then ipapo akatanga kudyiwa sadza nemavheji sadza nekabeji kuchikoro you're going through hell naticha it was hard time ndo atotunyaya twacho tumwe hedu taita kana mabhati idzodzo ndo dzandonyatsorememba zvangu dzakaitika kuchikoro. Alright, tibhomera nimboisa linki timboita tiedhawo vanhu vambotiudzawo zvavakasangana nazvo timbonzwawo kana varipo mateachers vachoni vambotiudzawo kuti why vachizotidhinda kudero bcause inini ndakaita temporary teaching linki rangu rarejectwa richashande guys kana pane vane linki kare ka rarejectwa serious my link has been rejected mnetirodzokasauta nepauyu mema kutoscrolla kumusoro uku kulink mina ndiona kuti ndokwanisa kuzama nepalaptop here kuti zvoita here mina nditange dzika zvako ndiekera dzikako ndida kuona kuti ndokwanisa kuekera here apa kana ratoramba iribo thank you alright lingi rarejectwa saka kana muchikwanisa kuedha nerimwe rira randamboedha kudharaka itodzokerai kumusoro mina ndiona kuti ndokwanisa kuita neuyu riri kuramba kuti ndiri paste muuyu mucomment section natione ndiyo tange ndaita uyu zvandoda kuita pamwe ndo zvararambira kurarambirei ipapapa natione ndirizame futi kana pana nelingi guys ndambopindawo zvake because iri unless ndaita to invite guests and copy like this todai let's see kana ramba apa ita kuti zozviona here mangwana yes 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 right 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 pane zvandaita ndanoedita title uku ndanoedita title kulaptop mandaseva mandazouya apa mandaita plus ndandarikopa ka2 saka maybe that's why I don't know ndaisa link rapana nda kupinda guys nda kupinda hanzi koisi ticha vedu veshona vanguya rimwe zuva hanzi ndikunzwa kuda kurova vanhu aya vedu vecha vakavamwa really nini ndaisa pane zvandaedita because ndandakavhura ngirikini uyu ndandakavhura kulaptop nda kuzama kuedita uyu so maybe that's why ranga richiramba aya guys zviko zviisei. Hello Shema, how are you? Kuri sei? Ndiri bhori sei zvako? Ndiri bhori. Yeah, nhasi ndafara. Yeah, ndapinda box. Yeah! Nyangwa wako kusiri kundiona. Ndiri bhori, taura chii? Ndoda kutaura kuti ini nangu ndakaita traumatize munoziva. Ndiri kuprimary grade 3. That year kagaisika ndikafunga kuti ndofunga ndakaita 5 years ndichiita grade 3 nekuda kwaticha. Ticha vanga vakandivenga ivavo.
vanga vakandivenga zvisingaiti zvekuti I didn't enjoy my grade 3 handidi kunyeba handina kumbobvira ndaifarira kana ka1 every day even mai vangu vanotaura kuti waigara waitonetsa kuenda kuchikoro uri grade 3 ndaigonomuka ndichiti ndikunyeba ndichiti ndikurwadziwa nemudumbu ndikurwadziwa negumbo ndisingadi kuenda kuchikoro cause ticha vaindirova ivavo hama 1 handamboenjoya grade 3 yangu but from kumwe kwese from grade 4 5 6 7 it was okay ku high school ndaform 4 naform 3 ndakazongenda kudzidza kumusha iwe wakamboriwa tsapu ndakamborohwa musana guys ndikaita almost ndofunga 6 months ndichiti ndikaenda pazuva inzwa musana panenge pakarohwa paya panenge pachitaka kuvavirira so ndaigara kuchikoro sekondari ndokwandakazorohwa ndizvozvo chechi. Thank you Cheryl. Sure, tell us things. Thanks. Oh, dona see pana dona things. Pana dona hey. Mukutuza basara kuyemera na zenyu. Kurutizi. Uchuke hapo bani. Ni munhu wangutuke hapo. Tukai kwebikai. Hapo unoitazi. Uye kana haasi kuona zvese zvauri kubata izvozvo haasi kutombokona ndepi chishero hasi kuoneka vari kutizirei ndevauyi uya ikapa imi nai uya kuti uyi nai vanenge vanopenga vati wakadaro 1 minute ndiripo zvangu maminitsi zviripi ndepi so kuvaenda kupi hamuchaoneki makuita mangu maurima mazii vari kuuya vari kutiza wero regedza ndichaura hangu nyaya yangu havana basa vanotya kamera vanondinakidza zvinomboita vachauya dhondwari vachauya hanzi uyapona saka inzwa ka iwewe inini ndiri form 4 ndaidana aiwa ndiri form 3 saka ndaidana nemumwe musikana musame class saka musikana vaenda kupimai masauvu ndaita kuzoona karingiriko varipo uye pana pakanai apa ndo vanditipinda nai uya kana unoita sekwe indoda kundikanganisira shero wangu nai uya pana uya mati vavachiyema wani zvakanaka uyakandopike mashedzi kana uyakandai alright vari kuramba regedza tivasiya havana dhiri saka amemboseka vanozovatonge musikana mudiki vanonyara zvinondinakidza idonowai apa vanenge vachisekaiwo kuti hanzi unonyara iwo manamba 1 handiti wazviona uye panolavi don't disappoint me my darling come here sweetie come here chimomo cha dedi come here ona ari kunyarira kunda iwewe uye pano kani sweetie uye pano kani baby kondindadiye sharocho ndiari kuseka kabva ndikagumita se iwe sharo yatitaure nyaya yedu mani ndezvamunoita kana mukaenda audire chimama kaniitawo kani ona shero iwe usanyare kani give the desk a kiss give the kiss
Right, chinzwa iwewe ka. Ngatichitaura nyaya yedu yatainga panapa mhani. Right. Ndakubata chibhekedzera chenyu chiri apo nhasi ndakuziva wichinesi. Yes. Right, kusaka ndiri form 3. Ndobva ndadanana nemumwe musikana mose muklasi. Apa ndakanga ndiri monitor. Handitoona. Saka ndiri monitor kudaro. Saka tiri kugeography. Saka kana uri monitor ndi ndonongo isingura kunyararidza vanhu kuti kana vari kuita noise nyararai chika. Saka musikana wayo manje apparently takazenge tarambana manje. But kurambana kwatakaita haana kukufarira saka akanga stubborn manje. Saka aiti kana akanga achitaura nemafriends ake 5 kuti ndimuti akafa hake kusaka ndinomutaura kuti nditi sekai nyarara kuti nditi sekai nyarara akanga asingadi. Saka manje saka ndaitotaura vamwe 4 avo kuti nhingi nyararai iye ndomusiya because haimba atozoita hondo neni. Saka on this day now, on this particular day, ticha vakapinda tichita vanhu vachiita noise ndamboedza kuvanyararidza. Ticha vakutanga zvavo kumaka mabooks avo ndobva vadeedzera zvikanzi keep quiet. Vanhu ndobva varamba vachiti vari kutaura. Zvikanzi naticha again, I said keep quiet. Vanhu varamba vari kutaura chete vari kutaura. Zvikanzi naticha third time now, zvikanzi do you want me to persuade you to keep quiet? Zvikanzi nasekai uya nekazwi kadiki diki. Yes. Ticha ndobva vazvinzwa kuti atichi yes. Zvikanzi Benson enda unotsvaga chamhembambu panze. Ini nekuenda ndichimhanya ndikati nhasi mhandu yangu yazviwana. Ndava ndanyatsonotsvaga chimbambu chihombe. Right. Ndichidzoka ndichipinda muklasi ndichipa ticha shamuyai. Zvikanzi everybody line up. Line up. Takutorohwa tese. Takarohwa takabata tebhuru zviya 3-3. Unoziva magadziko aya, handichanyatsotaura word magadziko aya. Ndakaita 1 week. Unoziva zvinoita munhu kana watsva neaini zviya kuti unofunura kakanda keblack kai. Takaroveswa zviye zvekuti ndakazvisheya kuti ko ticha uyo azorovawo nesu tisina kuti yes why. Saka maticha ekuZimbabwe pamwe pachonaka yanga isiri discipline, yanga iritori abuse chaiyo. Abuse chaiyo. Kasi bebi wangu anoziva hake bebi munhu wandiri kutaura nezvake uyo, saka haana basa nazvo. Ndikuda kukusvotesa kukuradza zvinozingirwa kuitwa naadhimaya. Iwe vanosvoda Chit. Vanosvoda wazvionoka. Yes. Haiwa, kusaka maticha ekuZimbabwe vaiabhusa vana. I hope kuti hazvichaitika now because subject yacho unozongoenda zvekungoti uri kuenda but unenge usisina chekuita naye. Kusaka mamuchiona here kuti matodudunura chibhani chamai Masawi chadudunuka kachibhani. iwe haneno zvako. Pane musikanzwa wandakaita pafoni pangu ndichazokutaurira. Pane musikanzwa wandakaita pafoni pangu ndichazokutaurira. Alright, chisa vamwe. Thanks very much. Mai Masawi, bye bye. Chitidonedza. Vanonyara kati ndasaona vakatasa kusaidi kuti unge iwewe. Chitidonedza. Zvinoseka gezi. Haya ndinofanira kuseka. Ndinofanira kuseka gezi.
kumba kondofunga kuti kutosigeza zvako. Alright, ndise lingi futi tione kuti tiri kushanda. Pane munhu agari mucomment section adona. Angati ndakuti mucomment section guys, one mai Masau vakundiconfuse manje. Ndakuti zvokuti comment section choti zvonibvonga. Guys, mai Masauka, apo mai Masauka. Ganyinyara rakundozotaurisa ndikazotukwa navamasau. Masau vakabatana nezvo zvavo. Musavasaize vakadero kwamai Masau. Chiheavy. Chiheavy, ndakaona mapicture avo ndakatoda kuti ndimboda sei ndimboona mapicture amai Masau. Imi kudai ndakavastoka ndakuvaona kuti vakayasaita sei mai Masau, ndikavasitoka mai mwana. Mai Masau vane zvibhege ndiya Chit zviri sei Pim. Hi, how are you? What a boy. Good boy, Pretty right. So, and then I've got two stories from my high school. And I was a very naughty person that I won't even deny. But that was the guru, that mostly made them scans. So I think I was Form 1. Yeah. So back when I was in Form 1, because I've got a very distinct voice and she would recognize it. Comment section. So there was this girl, like I towered. Like she was all over the place, like she was just way too much. So like when school had a balanced curriculum, like my sports, they were like very serious about sports. My academics, they were very serious about academics. Same culturals, right? So what happened was, after school would go for like compulsory sports, like each and every person had to go for sports. So we would change from our uniforms to our sports kit, and then we'd leave our uniforms in our lockers, and then we'd come back and change into our uniforms. You could just go back home in your tracksuits, but our lockers anga that secure. So me and my friends, we really didn't have a sport that we belonged to. Tangoenda tongonogara, takangomira kuti time dzikwani. So you find that most of the times, pamwe masports aifana kupera, let's say by 4 p.m. and then we would go back to classes like 5 minutes earlier, right? So takaita vekutanga, because we didn't have proper sports and everybody else did, taikasika kubva grounds or gym. And then we went back to class, and then we were changing into our what do you call this, into our uniforms. And then we figured out that girl, she was just too much. That girl was too much. She's ambitious. Akakanyanya, patikubika kushangadira kunodisturba peace yemunhu. So like tai change. But then there was this other cupboard that was in our class. Yaisatombovhurwa cupboard iyoyo. So I don't know who came up with the idea. And then somebody was like, initially somebody said, let's hide her uniform, right? Like, let's just prank her and then we will see a reaction and give it back to her. And then I don't know if it was me or if it was my friend who said, no, let's put one of her shoes in this cupboard. Like literally it never got opened. And then we took her shoe. Takatora one boots, like school shoe yake one boots, but I and then cupboard, like nothing happened. And then I tamba, let me not say the sport because, but anyway, she was a rugby player, so I don't know how cool one way rugby. I don't go, but that's what she did. But I meant for me do, but it says, but I didn't know kumba. So tomorrow now, I akubreaka kundiita kunzwa kuti sei mira kola intotomubvisa kuti sei imimi kola imimi handikunzwa imi when she comes ikubreaka like hasi kunzwa klasi mune musatanist. Hello. Hasi kutombonzwa inge ichibreaka breaka futi ukundizwa
Ndokukunzwa. Can I leave and come back? Ndakunzwa manje ndada kuvunza kuti ko imimi ureiti kuzhangadira kwake kwese uku wai makachuza kunoviga shangu yake nyange munhu anga akazhangandira wai makati toda unoisa uyu yake aikuafekta here nekuzhandagandira kwake kauti maida kungomuitira No, you know what? That girl. It's not like it's not like she was like perfect. I told like she would pick on people, like she would come to you and say, do you know, like I don't even want to say this because Paniwan Wakuru, but she could come to a person and she could come to a person and be like, yo, Miromo Yakoi, you know, like your lips, if your lips look like this. Alright, I understand. She was like, if your lips look this. Okay, continue, exactly, please. You know, like so then she comes with Mune Satanist. There's a Satanist in this class. And then people were like, what's she talking about? And then people went to because she was just all over the place. She was like, there's a Satanist in this class. Somebody took my shoe, right? And then do you know what she said? She was like, of which I think that can't go calm about it, would have given her back her shoes, right? And then she was like, can you hear me, guys? Yes, ndikunzwa. Okay, she was like, somebody stole my shoe, and then akatora hwana akaiba, and then imwe yacho akabva aibvarura, like akauya kuchikoro abvarura imwe bhutsu yake, like literally anga aibvarura like it was in pieces, the remaining shoe. Isu taizoibudisa sei iabvarura imwe bhutsu yake. And then our class teacher came, and then he was like, people did this to my shoe. Oh, I'm laughing. I got, and then she was like, she exaggerated the whole thing. So it's also magic with teaching with her boots. We couldn't because she had made it. You know, I exaggerated, and then the class teacher was like, "Hey, mune vanhu vadaro muri masatanist." And I was so terrified. I was so scared. And I'm laughing, but because it was now a big deal. She had made it look as if guys who took my shoe but now akazoticha vanhu vakapa zvoro taitozofanira kutozotenga bhutsu iyoyo ka. But anyway, I think like after some years, like after school, I spoke to her because we became like friends-ish. And then I was like, you know what? When that thing happened, I'm very sorry, but it was me. I was part of the people who did it, and we actually laughed about it. But that time I couldn't. I couldn't say because I was young. I don't even know what had come over me, and it actually regret that because that was bad. But she also played a part in doing that. And then this is about the time I got bitten. So we had Iowa. Let me leave this one because nobody else on this nature of Tindinani. Yeah, it's a sensitive. Okay, bye. Bye. Can you say the next one? This is so Lisa. No, not Lisa. Lisa, who is your picture? Shane MJ. Shane MGY. Sei musina kuuya nezuro admire was here ndikatoti waimhoreswa nevanhu vako vanhu vaya vabva vauya ona uri sei hamuna kuuya nezuro inda nezuro takatarara vandipe vakadhiropa lingi yazuro yachapei ndakadzoka futi tu ndakadzoka sona after 5 minutes pa 5 minutes mamatorara vanhu vacho vanotanga nopenga vanga varara ndibva tatongokotsira takagara musitini takakumirira admire was here yesterday ndikamuti waimhoreswa ndakoka ndazoiona chachimunya uchinyara nyara iwe nhaka ngochapinda pai
Vodopinda mumudhuri votoita sei? Ndinopapinda kupasi kuri sei? Kuri bhoma braids akaona moto. Otherwise, yangu yakaita ndiri form 1. Ndiri form 1 manje ndandisingagone kusunga tai. Unopfekera mwana here kumwana anga arapainda kupi? Uyagara uyu. Kuti kumwana nini? Vese vakamirira ava. Vese vakamirira. Asi ndakaudzwa kuti handisi kuda noise. Ngatisvikei zvakanaka because ndimozofarira shema ndikutaura nyaya yangu. Chichakaitika. Ndandiri form 1 manje. Saka ndasingagone kusunga tai inosungwa sei. Ndobva ndaitwa prefect. Ndaitwa prefect paipa saka ndaitwa mumwe mukomana so anga akaputsa pachikoro aigona kusunga tai iyeyi. Ndobva ndamudedza rimwe dzaiwo unonetsa iwewe manje ndasoda kukusungira zvokuti unorohwa. Ndobva asunga tai kadiki. Mundirekedze kuisa tai. Mundirekedze kuisa tai hazviiti. Ndinorohwa ndikasaisa tai. Ndobva ndakasunga kakadava. Shema ndakadedzwa kustaff room. So ndakadedzwa kustaff. Maticha akadedzwa zvikanzi munhu waprefect anosunga katai kakadai. Ndakarohwa zvokuti kachitikitiki kakadai katai kacho. Kakakwanika kana pablazer kana paikaingobuda. Ipapo maidzidza kupi? Ndaidzidza kubhohera kunonzi kwaChawatama uko. Zikanzi mudedze ngauye kustaff room ndaenda kwasenior teacher. Senior teacher wakati nhaiwe. Ndobva ndaenda kwadeputy. Kuti nditaura kuti handigoni kusunga. Zvanetsa. Ndobva ndaendeswa kwahead. Head vakati uyu anoda punishment, anodeserva punishment. Ndakarwadziwa nekusakuriswa yadhi yechikoro. Maizobuda nguva manje chikoro maizobuda nguva yechikoro chenyu? Taiwanzobuda na4 ndo pamaienda kama kuenda kumba. Saka wainzi break time ndakangosvika ndikaratidzwa pekuita punishment yangu. Ndikanzi break time auende kubreak unoenda kupunishment. Lunch kusvika wapedza wozotaura kuti tapedza kuofisi. Ndakambochema. Ndikati ina ndichada kuita prefect. Ndichada zvikanzi haurambi. Ukatoda kuti uramba tokuwedzera. Ndoimwe yakambondishungurudza pachikoro iyoyo. Komana yange isingarovisi here kwenyu yokunzi waita mukomana ndoimwe yainonetsa. Chinzwa yandakazoita ndanda form 2 manje ndakunyepera kuda kungwaririra kachimiro kakunyepera kubuda budawo zviberegedhiya zvazvakunyora. Handina kana kumboona vanhu vacho vese vari kupinda mukamera. Zviberegedhiya ona umwe akagara pauro. Nevidu ndichatedza kufema une zvamakuita ndakuzipo. Mirai ndimbopedzisa nyaya yangu mozotaura nachema. Ari kutokuzivai. Totaura nhasi mukapedza imutobva ndataura navo vese. Amazvinzwa. Ndanda form 2 manje. Saka maths ndasinganyatsoodzigona. Dzadzakabuda. Ndopasichiwo zviberegedhiya zvazvo kutotanga kubuda. Ndobva vanyora kamba. Ndobva ndaita dzakanga dziri 5. Ndobva ndaita 3 out of 5. Chinzi angotadza kana 2 kana 1 ari kurohwa. Sevaya vanobvaona kuti ichi chimunhu ndikuchida ichi. Ndobva vanyora kachitsamba kakanzi I love you. Ndobva vaisa mubhuku rangu reMaths manje. First ndavhunduka kudai ndaburitsa ziso manje. Mukilasi vanhu vakati kochi vamhanya kwendirika.
hapana ndikati hapana ndikatsamba kaimba ndakatoromba ndakaisa muhondo kwakukanganwa kutamba nevamwe vakadonha mbwakaverengwa sikanzi vamwe kubva nhasi usatotinyora kana pagedhi nyangwe tikanonoka usatombotinyora kuti tisambozvitaure kuti nditaure kuti ndisei vaya vaisa ndaakutya kuti sei avanogona kupinda bhizi vakadzingwa basa ndipei katsamba kangu ndindakanyora ndobva nako kumba saka pana kwese kuchikoro kundabva zvakanaka ndakusvika kumba manje ndobva ndabata kuro matanga kuchema yowe vanenge vakati chii ndikati sei vanditi vari kundida and I love you seiwewewo mama wangu vakati chirudzi handei mama wangu ndobva vakwinya dhirezi maimwana mbataenda kuchikoro ndobva mama wangu anosvika kuvava pachikoro paya kupopota vapopota sei vayabva vandimaka shema wakambobhoekana pachikoro zvokuti waiti kana iri friday wainzwa kufara kana yasunday manheru musoro wako waitanga kurwadza nekutyika kuti sei vaya vachingoti vaikoti vakadhumana neni so paschool yard obva vanditi munokamerera usikumaona vakushushira nyaya yaya ndataura kumba yavapopoterwa bcause momzi yangu yaizviti haibvirika yakati ndakakwinya dhireri but vasingazokurovii zvenyu vava vasingazokurovii vava vakatondimaka kumaka zvo zvokuti chiro pasina zvawaita dzimwe nguva zitadzawo kurova nekuti hapana zvawaitawo but waiti ukangokasa kana kanhu kadiki diki ndakapedzisira sasaende mumetsika nekuti ukangokanganisa kadiki diki waibvurwa musana kuvairova musana netsapu idzi because vakadzi vasikana vasingabvumidzi kurohwa kuzviberegedhiya kazvainziso nevanozodonedza zvingwanda zvavo zvinenge zviri mumanhingirikini saka tairohwa tsapu nekumusana uku vairohwa munhu chema wandifungisa kuti yanyanya undibate ndeyekatai yekatai aitonetsa wakatai but sei ava havana zombokutsvagere after mapedza form 4 manje but wakandimanzisa pepe vakatombonditsvaga manje vanga vada kundisofta ndakura ndikati handichadi mama makandimaka makatonditadzisa metsi mimi kutadzotoni mundinyengerere munyatsonditicha metsi bhobho mandakatofoira nekuda kwenyu handichada ndombotaura neuyu ari apa uyu chimunipei neuyu yes upi wacho uyu ndingatotanga neupi wacho ndenandotanga changaine iyeyo manews here manews ekotatanga nenzwara dzakanaka inzwara dzakanaka idzi saka dzitaura neni unonzani Tadiwa. Uri grade 7. Saka kuchikoro kwenyu munotaura chirungu kana kuti munotaura shure chete? Chirungu. So can you tell me what did you do today? When I wake up, I first bath and then I write my work, and then I finish at 2 o'clock in the afternoon, and after that I'll eat lunch and and read a book later, and then Maneru will eat supper, go to the prayer, and go to school again. So who is your best friend? Wekumere kana kuti wekuchikoro. Une two types. So ukumba ndiani? My best friend is Tanatwa. Tanatwa anogara Marine Main. Kuchikoro.
wekuchikoro Elizabeth. Anogarawo kumba kupi kwawo kumwewo. Kuwaterfalls. Wait, but you unodzidza kupiwo? Hatfield Primary School. So unoenda netsoka kana kuti unoenda nekombi? Ndoenda namama nadadhi. Mama wako ari kupi? Vakarara. Arobhedhini kwawo. Iwo wakafanana naava vanga vachitaura iwewe. Wakandifananira neivavo. Komwe wacho ndaauye tione anonzi hani mumwe wacho. Tiri paine mwana. Ndimainini vangu. Jeje vavo namama vangu hanzvadzi nehanzvadzi. Manekausimilarishi kamunako. Ko uyu mumwe wacho vari kupi musikana? Vakawanda, mira yako usamhanya unotaura nawo umwe uyu. Umbotanga wataura neuyu. Hesi. Uribo. Unonzani iwewe? Maka. Andononzani. Anonzi Maka. Ndoti Maka. Maka ndipo wakasweet cha. Ambotwiti. Bye-bye. Ita bye-bye. Bye-bye, Maka. Maka uda kuenda kuprayer. Namatire. Ndinamatire. Let's pray for me, Nashira. Maka kana ngomudhura izvo ndinoona kakuseka kapedzeka. Uyu ndomuzira ndamboona kangu kachoni. Ndiri kumuona mushe. Esi. Uye ndiri kukuona, ndiri kuona mazino chete. Ane mawe. Muruzvero. Uye padhuze, ndakunaka udei uso. Uri musalad ke iwewe. Unomuziva musalad kuti? Ndakunaka. Hapana. Ko zino rakaenda kupi? Rakabvisika rini? Musi yote kufarira. Musai kufarira paya. Shuwa. Munhu wakariisa kupi? Wakariisa kupi parakadonha zino? Ndinoona mama. Yakana mama na daddy. Vakariisa kupi manje zino redu? Handizivi. Shuwa. Naso wadyei? Wati? Naso wadyei nhasi? Sadhana haifiridzi. Chero haifiridzwa iziva here. Handizivi haifiridzi ndizvo location. Yakasiyana nemavheji. Ibhifi yakamikisana nemavheji iri kunzi haifiridzi. Usandisekesa. Kakaenda kupi? Kakavata kakadera kakaragwa. Mira kudaro ndimuratidze zvakanaka. Ukaona? Zvatovata zvenhai shuwa. Ko uyu wacho uyu mumwe wacho. Nyasha uyu ari pano tarana. Nyasha uri sei? Nyasha ndikuona paInstagram kewe. Nyasha ndakakufollowa bheki paInstagram. Apa asunzika. Hello? Uri kundinzwa? Hello? Hello? Ndakumunzwa. Uri kundinzwa?
But iwe unyasha mufesi wako ari kupi? Aiwa, ndite izvozvo. Aiwa, handite izvozvo. Vari kuitira noise ana mama nadhedhi varara. Ndikuzvinzwa shi yacho ndikuzinyarara. Havana kurara, vari mubhedhi. Hamusi kuitira noise ka? Otherwise kuri sei ikoko? Kwemimi zvokuti sadza nyama yebhifi nemuriwo wemivheji wakasangana yunzi haifiriji ndasingazvizivi. Hayi resipo dzeduwo japuriza anoiziva. Ndazviziva nhasi ke ndasingazvizivi. Takainzoitarwa najapuriza. Uyeitiwo ndinakidza hanzanza ndiche izvozvo saka ndakuisa vamwe mukazoona adhimai akauya munofanira kumboya kuzomumhoresa ndika mire kubhambabhamba nhasi tati hatisuda kunyangika noise because shema ndewedu. She's part of Shema. Tatatakangana kudza we love you with all our hearts. Tinoda kudarika sadza. Mbona kuri kurizira mageizi adhimai pamwe everyday tiripo tikukutoa right iripo adhimai achauya zvake but handizivi kuti yinyi but achangouya manje hatisi kuti iweni but achauya anenge achienda kubasa. Usazonyanya kunyara zvawaita nezu ndaona hangu chachimunya ndikati maiwe madhu wechishongo ndinenge ndaperirwa kunzwa seota kunzwa sewaiswa moto become untouchable. Ndakazviona tikati uyo madhu akunyunguduka asikana. Ndichamuudza kuti hanzi ndeipi yako pane vanhu vanoda kutaura newe ndichamuudza. Manje tinoskrima dheri titinga kumuona zvakaita dhadhei usati dheri nemama wakazomuka mangwana makuseni kwakutibvunza kuti chii chaichiitika ndivakazoiripita kuplaya ivo vakajamba vakafara zvikaite ndinakidza unozwa kuti hanzi zviri sei mama nadhedhi. Tomuresa iri bhoka mai achauya suni ndine kutekisira kuinstagram kwako kana akauya ndika because handizivi kuti anouya weni. ndatoona mafollowers really unonzichipa painstagram unonzichipa mjk iwo painstagram. Yeah, Shane Sunflower. Mina nditarise. Oh my god. Ndikutesa yes. Shane Magaya. Shane Magaya. Shane Magaya is here, guys. This is Shane Magaya. And them no follow. Guys, Shane Magaya. Mendi ndikunyorera apa. Wow. Shane Magaya. Scream, guys. Tinokuda Shema. Mine ndise urugona kuwana vanhu vaizoti yes. Shane Sunflower. Thank you. Wanyama nero here. Kunoku 2:30 am. 2:30. Kunokufuna. Right. Iyo guys ndo Instagram page now. Usikiona wewe Shema.
Thank you. Chino, we fresh but say good night. Bye-bye. Good night. All right. Bye-bye. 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 Bye. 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 Mabebhezi hanzi bye. Tarisa go. Okay, bye. Tarisa. Bye-bye. Okay, bye-bye. Hanzi hembe yakwe yakanaka. Hanzi hembe naka. Bye-bye. Bye-bye. Bye. All right. All right. Ndakuisa umwe. All right. Hello. Dave, maswera sei? Lincoln wakandiramba zvako but hazvina kushata. Handina. Ndakaona kuti competition namukoma ndingambofa ndakawina saka ndikati ai rekanisiyane nazvo. Lincoln hauna kuda kungoita hako makwikwi but there was potential. Sara ndaigona kuwina. Up to now unogona kungowina. It's never too late. Togona kungotangidza makwikwi. Even now unogona kungowina. Yeah, it's possible. The fact that uri kuti it's une madoubts saka ngatisiyane nazvo. No, I want you to teach me isindebele. No, I'll teach you. When? Anytime unogona kungoisa show yema-lessons echindebele. Comment aina kumira muse. But what a crazy. Voice rangu rapota raenda. Pakaipa. Oh my God. Aona atiwine vanogara vakagadha. Lincoln is a nice good guy. Lincoln, I never knew. Brilliant. What was it? What did you say, Lincoln? Vagara vakagadha kuti hey piwe. Oh my God, yo. Zvakaoma. Indava. Papa, the way you were saying, ndaifunga kuti maybe ndakutobuda nenyika kani no, but you go for you. When I miss you, this is tongoti hamuna kuona gogo. Hana, why can't they just have fun with you though? Mira titi gogo vavhare nzeve first tozoita fana. Vanhu vese vavhara nzeve but this is not true. I want to make Lincoln. Lincoln wote wofani zvake. But Lincoln ndiwo akandivharira panze. Lincoln ndakakuti, do you have a girlfriend? Ukati, you are not sure. What kind of an answer is that? But I'm not sure. Ndakati
wakati are you married? Ndikati no, I'm not married. Mhm. Ukati une girlfriend? Ndikati Mhm. haizoshaikwa. Oh. Chete. Ukanzi Ndobva ndaona newo unohweyawo maoption ndikaona kuti competition makwikwi handiwi nezvekumhanya. but wakatyira kurika. Statistics aindirova. No, don't worry. Iwe wechika. Ndaterera. No. Mine ndikudzi iwewe ka Lincoln. Apa unoziva ndine chiLincoln pamuromo pangu unoziva. Even handimai ndakatomuti yes Lincoln. Do you know that? Handizivi. Ndofunga angoshamisika kati maybe. Nezuro chaiyo ndakatomuti hi Lincoln. Nezuro. Hayi hakuna izvozvo. Please, I had missed you. Ndikati hi Lincoln. Then I was like, you know what? Ndakareka Lincoln. For the past 2 weeks ndandiri busy like ndandichiita maaudits saka pamba sina kumira musha. Anofanirira. Andakati are you lonely? Yeah. Haina stress. Ndikaita lonely ndichakuudzai. Ndichavaudza musande ndiri lonely ndovaudza. You tell me. Alright, ndichatanga ndaudza iwewe zvisati zvasvika kwavari. Yes. For you Lincoln, where would you offer me a dress yekuenda kumudhito yet you were a potential candidate? I was so heartbroken. You know? No, it's also we don't have jealous. Really? Yeah, there is a saying if you can't beat them, you join them. So how do you say that in the way? Ma ungakwanisi ukubadlula uyahlangana labo, uyenza umhlanganelo. Ma uyakwanisi. Ma ungakwanisi. Ma uwakwanisi. Ma unga. Ngandi nga. Ma ungakwanisi. Ngandi nga. Ukubadlula, kubapfura kana kubakunda. Ukubadlula. Uyahlangana labo. Uyenze umhlangano. Unosangana nawo. Yenze umhlangano nawo. So how do you say I have a crush on you? Dine crush newe. How do you say that in the way? Ndebele. Crush, how do you put it? Akuna crush. Crush, you can say kuti kana uchida kudza munhu kuti obvious kana une crush munhu unenge uyangicaza. Unenge uchipakwana anditi. So unotaura sei in full sentence kuti Sharon uyangicaza. Sharon uyangicaza. Ngilala phandle kwengubo ngenxa yakho. Oh, mira, Lincoln. Lincoln, uyangicaza. Ulala phandle ingozi ingubo yakho. Ngilala phandle kwengubo ngenxa yakho. Ngilala phandle phandle. Uyala phandle kwengubo ngenxa yakho. Uhlala usengqondweni zami. Uhlala usengqondweni zawo. Zami. Yo. Uchadamuka rimi. Anyway, I had missed you. I'm nevertheless, but I missed you. I've been busy
plus yes. But zvikusangana. Kusangana. Yeah, because Panama project andaita last year. So they kind of missed. Vakarasa madocuments achataita nawo saka ndanchitopinda musystem yavo ndovatsvaga ndovatumira back. Are you an auditor or unoita zvekudesigna hembe? Ndoita zvekudesigna hembe. Oh, right. Then I found a company South Africa yakawana tender from the government. Oh, right. So tine vana every province vatodzidzisa kusona. Oh, wow. So I administrate the whole thing. Saka pane vana vaya they get paid kuuya kuchikoro. Saka some of the paperwork yanga yakarasika. And since kune lockdown, I had to go and search for those documents and upload and chivapa. But they go kuchikoro. They get paid to go and study. Yeah, like it's funded by the government. They get paid to come and learn. Wow. That's so nice. I like your job. No stress because when makomrade kana vasina kuhora vauye kuchikoro vanoshungurudza. Oh, mie ndikupe massage. Bluetooth inodetsa. Crazy. Lincoln, I just like the way you joke. I just like the way you joke with me. Why? But you're the first person. Admire the number massage. Meaning you're special to me. Massage. I really appreciate the honor. Dai ndikangogara ndiri special chete. You're always special to me. Ndo zvandinotaura kuti dai ndikangogara ndirini chete ari special. Handakuvharira vamwe panze. Yes, close them outside. Yes, I'm shutting them outside. Don't worry. It's gonna be me and you against the world. It's valile linkelo outside. Sivale umnyango bangangena. Sivale umnyango bangangena. Sivale lamafasitera bangaboni next. Sivale umnyango, sivale lokho lemafasitera. Nix enter. But like Rimi Rocco flexible. Really? Yeah, your pronunciations are not that bad. Oh my God, that's why you are here for me. Hey, kangoita serious chete. I should be serious with you, Aditi. Ayo. Handitazoitaura tatu. Paipa ndoya uzokuudza kuti ndalonely. When will be that after 30 years? Maybe nchidropa ipapa ndo ndatendera nekuchikona kumashure saka Oh my God, Lizzie, you're so sweet. All right, so let me tell you my story, my school story. Okay, tell me, I'm listening. Pandakaenda ku high school, okay, I grew up half of my life in Harare. Then the other half, the other rest of my life was in Bulawayo. So pandakaenda ku form 1. In our area pataigara there were naughty people, vanhu vandaitamba navo vanga vari naughty. So moms namudhara decided since this child achitamba nevanhu vakadai, though ndaiwandisa kumba vasingaoni, chikanzi mwana wacho muendesa Adventist school. Ndaenda Adventist school, ndapinda tiri maform 1
we were the first people kupinda. It was a new school, tichipinda form 1. Saka patakaenda form 2 pakapinda form 1. Then there was this other teacher aindidzidzisa agriculture. Yes. That teacher taasinganyatsowirirana because aigara kudhuze nekumaraini, saka at times pamaweekends aimbondiona ndagara nevanhu. Pane vanhu vanongoziva kuti ava vanhu havaziraita ava, ndovakomana vanonetsa muarea kunganzi kwabiwa ndo mafirst suspect. Saka anga that attitude yekungoti mfana iwo ndoda kukubvisa pavanhu vaivai, and ini ndanisingadi because anga ari mafesi angu kwayo. Taienda kuchikoro form 2 ndobva vati cheka tese, only to find out kuti I was the only one pachikoro anga nematatu. Iwewe? Handa ndaiswa negenga reya rava ndoswera naro kumaraini. Apo ngori form form 2 I was the only one. Ndakaisa paroko. Like those ones vekutora nemunzwa here, or the real ones? The real ones, like nanasi kana nchiwaona, I regret. Oh, you but I shouldn't have. Like it was that thing yongoti ndakaona vanawo, then I was like ndozviona mutv nenotozvilava, and ndaiswa matatu tachekwa because it was a strict school. Tachekwa zvikanzi iwo nematatu tofana kukupanicha. Ndikati imi monipanicha sei because ndakauya pachikoro panapa ndine matatu aya. Zvikanzi no, we just need to punish you so that these other guys won't follow zvauri kuita. Andova ndajamuka ndakati handizwi. Vati hatikunyorera suspension letter. Suspension letter ndaita sei? Apa kumba ndofana kubva everyday kumba nchiti ndikuenda kuchikoro ndenchiswera kupi. Haibude. Ndobva ndaramba suspension letter. Ndobva ticha yaya ndobva auya kudeni manje. Akasvikudza mudaro kuti mwana wachiti achida kumususpenda but aramba. Ati iye hazviite kuzi matatu aya apa kumba vanga vasingatombozivi, ndaigara ndapfeka juzi, saka vanga vasina kumbozviona kuti zvikanda mudhara ayo hazvidetse. Ticha, mwana uyu ndiyo yenyu, ndakukupai. Zvinoitika kuchikoro chete imi murovei, musamujaidze. Saka at the end of the day ndapedzisira ndisina option. I had to become his friend. Kuti whatever zvinoitika kuchikoro zvigare kuchikoro, zvisasvike kukumba. Takawirirana naticha yaya. Then saka taipinda kuchikoro makuseni na8. Then na1 toenda kulunch. After lunch todzoka tozobuda na4. Saka ini ndanda nesystem manje kuti anoziva kana wasvika kumaform 4 pane mamwe maticha unenge wakumakana nawo. Ndaicheka kuti ticha uyu nhasi malessons akanopinda before break, ndoenda kuchikoro after break. Kana achipinda after lunch handidzoke after lunch, ndobva ndaenda kumba. Ticha akauya weekend ndakagara namudhara takatochikora, ndonzwe pane munhu ari kutsvaga pagedhi. Dai ndoneti ticha yauya. Zvikanzi tine problem, mwana ari kuuya kuchikoro time yaanoda, anochaisa time yaanoda, azwa atenda malese. Ndakarohwa. Apo ukarwana nababa kumba kwa nematicha chikuru? Vese vari tu. Apa ndakaroherwa kumba kwete kuchikoro. Ndarohwa papai. Ndobva ndazonyora form 4. Ndapedza ndopandakatanga kuita course yekusona. Ndaenda ndanoita ndapedza. Then ndobva ndatanga kushanda. That time ndaishanda kumba, like shop yekumba ndo ndaishanda. Tatanga kuwirirana naticha vaivai.
atawirirana papaenda a bit mature because I was around 20 years and ndava softer kuti hai togadzira ichi kiti yebhora yekuchikoro and ndavasotera vandipa mari kubva that time towirirana zvinhu zvisingaiti but every time ndobva arimaita kuti mari mimba kakazodikiya kudate kwangu. Iwe mire uku kuZimbabwe kwaku kwaitikira apa kwausi kuZimbabwe waina handiti right now ndokuSouth Africa. Kumba kwenyu munotongoita zvekutongosona zvitongori zvemumhuri handiti kune factory yekusona. Wow, that's nice. But saka unombopota uchiona maclients here vanoda kusonesera before ndisati muchini ndinayo from Mashemarians from Mashemarians not yet. Muna nosono guys, muna nosono kana Instagram yako zviye zvinonzi ndakamboiitira vanocheka pakanzi the fresh links. But like saka munhu anenge asiri kuSouth Africa unomusonera umutumira zvinoita. I had clients vanga vari kuUK vaitumira masizes avo then ndovaitira ndovatumira toisa paDHL. Wow, but makosi paDHL aibhadharwana naivo? No, ndindobhadhara. Asi paunovachaja unonge wachaja times paDHL? Yeah, it will be inclusive. Oh, right. Wow, saka makafika muchiruma zvenyu? Kana tirume. Really? Right, iri Yeah. No problem. Iri bho linki. Iri bho. Wakambonzi Moraramusha. wakambonzi linki here? Ayo ndokutanga watonditi linki. Zvototi nhasika handirare ndiko ndikarara ndofunga kuti linki. Eish. Ndandajaira kushedza kunzi rinki ndonzi Lincoln andinoziva Lincoln uya kuno mani saka nhasi ndovaudza kuti zvoreve kuti hanzi crash ngiyazifela ngawe zvoreve biradudzi yazi crash ngiyazifela ngawe Sharon. Zvara kuti ndozvifira newe ndakaperera pauri. Hapa ndichazive this. I will read the last one ndoti bhabha yako wenda hanzi miyekeleni apape sizomhlungisa esehla phezulu lapho. Hazi miyekeleni apape sizomlungisa esehla phezulu lapho. Manje angisayehli sengihlalela angisayindawo. What does that mean? Hazi muregereya bhururuke tichamugadzirisa paachadzika pamusoro. Hatichadzika. Ngangcono mfele phezulu na straight. Sivalile sifastela and vali mnyawo. Valley box, Valley and live. You go. All right, sharp. Bye. Good night. Thanks for hearing me. All right, go on. What are you doing? I'm Lincoln from the desert. Hands night. Pare ataure shona manje. Amaya. No, hasn't come. Yeah, chat yangu. Oh, right. Sharp. No, antara Sutu. Oh, right. Mutanzi bye so. Barle bye. Bye. Sharp. Okay, bye.
Bekoma hatana kabva guys. Anyway, tinaka mangwana patinotanga. Ndonotanga upinda guys. Because hapasina munhu anoswera munhu. Ndaniite muri. Musoro wangu wakurwadza nekugara guys. Good night. Ndakuendeni. I'm going guys. Good night. Ndezosvika night night guys. I'm going. Ndikuona munhu ari pakangoti black. Guys, good night. See you tomorrow.